Ndikuona panapa kuti mushure mekunge macitizens enyika yeZimbabwe vambopiwa mafake promises vachifara vachipembera, ndikuona panapa kuti nhasi vauya vachingonorohwa nezibheura mumusoro kana kuti zibhemba rinoshandiswa nemashurugwireriya nesemu munhu iyeye zvekare akambovanyepera kumashure. Hurumende yeZimbabwe iri kuzivisa vabereki vemuZimbabwe kana kuti iri kuyeuchidza macitizens emunyika yeZimbabwe kuti mapublic schools emunyika yeZimbabwe ane mvumo yekuti vabereki mukanyanya kuita zvikwereti kuzvikoro uko kana kuti mukatadza kubhadharira vana venyu kuzvikoro uko vakaenda kuzvikoro uko mahara, mapublic schools yayo anokwanisa kutora matanho ekuti vanouya nevemutemo vachitora maproperties enyu ekumba kwenyu kuti zvikavhane neschool fees yemunenge matadza kubhadharira vana venyu. Semuhurumende iyoyo iri kutaura izvozvo ichikuudzai kuti tinouya kuzotora maproperties enyu, ndo semuhurumende yakakupromisai free education. Kumashure uko mukapembera, mukaridza meterwa, mukafara, but tikada kutarisa kuti free education makaipromiswa makore api, makaipromiswa rini, izvozvi pane makore mangani, ende pamakapromiswa free education muchifara muchipembera, munhu aikuudzai zve free education, aikupromisai zve free education, mukada kutarisa munoona kuti munhu iyeye anga akatarisana nema-elections. Pachingopera ma-elections chete achingozviti ndahwina ndini ndatoo president, haana kuzombobvira ataura zve-free education. Nhasi 2025 ari kutokuzivisai kuti utoripo mutemo unotobvumidza vanhu vekuzvikoro kuti vauye kuzotora maproperties enyu emunenge munawo iyayo kuti zvikavhane nemari kana nezvikwereti zvinenge zvine vana venyu kuzvikoro. Isusu ndo petinozongouyawo zvedu tichiti kusatosapota ZANU-PF kana kuti kuignore zvinhu zvinotaurwa neZANU-PF, kuignore mapromises anopiwa nevanhu veZANU-PF. Dzitori nyasha idzodzo kana uri citizen yenyika yeZimbabwe unenge wakatosiyana nemadusura eZANU-PF kana kuti madzetse, madzenga, madhara anoswera achiteerera maspeech eZANU-PF, vanoswera vachifarira zvinhu zvinotaurwa neZANU-PF, but zvinhu zvacho zvisingazouye sezvinenge zvapromiswa kana kuti zvinhu zvacho zvichizodzoka nedzimwe nzira dzinenge dzichidzvinyirira zvekare vanhu vamwe chete vanenge vakambopiwa mafake promises vachifara. Inini chendinongoda kuudza macitizens enyika yeZimbabwe kana kuti chendinongoda kutaura secitizen yenyika yeZimbabwe, ndinongoda kutaura kuti zve-free education motoita zvekunzwira kuBurkina Faso uko ndoko munotoita zvekunzwira zve-free education. Kunotongwa nema-old horse kana kuti kunotongwa nemadhara, hatimbofe takasangana ne-free education, ndo chokwadi. Kana mune nharo kana kuti kana musiri makapusa, rambai muchiteerera zvinhu zvinenge zvichitaurwa nehurumende yeZANU-PF kuti tichakuitirai zvakati, tichakuitirai zvakati. Hurumende yedu iri good pakutaura chinhu vasati vaita, but chinhu chacho havaite. Ndo hurumende 1 yandakaona yemuZimbabwe kuti haigone kutanga yagadzira chinhu kana kuti kutanga yaita chinhu yozokuudzai kuti taita chinhu chakati. Inotanga kukuudzai kuti toda kuita chinhu chakati, chinhu chacho ichocho vanhu vobva vafara, yozofeila. Ndo zvinhu zvavanogona kuita